We have Dimpoza in for Saki G today. Dimpoza ndiye achativerengera nhau yedu ya nasi. Tererai tinzotakamira sei. Dimpoza. Okay, thank you. Hot topic here, Nasi Ino team. Hi KVG, thank you for the platform. I'm a lady aged 38 years old and I have 3 children. We are based in the UK. I lost my husband last year in May. Akaita a short illness and died in hospital 3 weeks later. When my husband fell sick, we reached out to Tete, my late husband's sister, kuvazivisa about hurwere. I assumed she would tell my amwene, but she kept it to herself. She stays na mama, never navavo too. We even called the day my husband was admitted in hospital, and my husband asked to speak to his mother, and Tete vakaramba. Vachiti mama vane BP. Telling her will not help the situation. It's better to avoid telling her. My amwene is 76 years old and loved my late husband Jekuto Daru. Jisinei, my husband later died week iroro and akafa achikumbira kutaura na mai vake. I tried talking to mama's sister and brother who are both in South Africa to convince Tete kuti titaure na mama, but vakatsika madziro. Vaitotaura vachiti ndini ndega ndasara on the ground taking care of mama. I know what's best for her. Shoko parakasvika kuti my husband afa. My amwene vakaita stroke. So zvabatsirei. I think inyaya yekuti yakaita kunge sudden death, but munhu akatomborwara and Tete havana kutaura. My hot topic is, my husband told me to bury him in the UK and wanted his body to be cremated. So that's exactly what I did, and we had a funeral, Neva Navangu, a few relatives here and friends. Now his family, Tete included, are blaming me for refusing to bury him Kumosha, but that was his last wish after Tete refused to tell Mama about the sickness. They are convinced kuti it was my decision because tangataka to tenga njimbo yekuvigwa back in Zim. Sure. This Tete hates me and my kids. Apa she's staying in our house. Yatakavaka ni murume wangu. My question, Kudari, is, was I wrong to respect my husband's wish? And am I to blame for everything that happened? Should I tell everyone zvakaitwa na Tete because now munhu wese thinks ndakaita zvemusoro wangu when it's clearly not the case? Please read my hot topic. Ndoenga tinayo muswaranas. Thank you so much, Dimpoza. Maitambasa ne hot topic yedu ya nasi. Yakaoma inorema. Asi tinotenda kuti dare vachaifambira muchitipawo chenjedzo neyambiro nepfungwa dzenyu pa hot topic yedu ya nasi kuti muri kuionawo sei. Tichavhura nhare 0772162651. Let's find out who's here. Hello, hi. Hi, Kevin. How are you? I'm good, thanks. Maita basa mafona. Titongerewo nyaya ameno maionawo sei. I think the wife panipa get wrong. Tete vake panipa get wrong. I find reach out kana kuanja za mai vemurume, something like that. Was the kuzosvika munhu afa isi mhosva yake, but pakuzotonga apapo kuti murume akataura zvakati, kuzi murume aifanira kutaura neveropa first. Veropa ipapo vanototonga zvisingaiti, no matter manga musinganzwana nezvakaita sei. Saka at the end of the day, blood but vakabhaisika big time way back. Saka now mheno kuti zvinogadzirika sei, but ngaamboenda kuna nasekuru, but murume aifanira kumudza wamboisa kana audio message achitumiriwa kana mwana sekuru, so that she had evidence kuudzapo ana mama. But now evidence I like that contribution. She could have tried harder. Could message Ishike. Yes, thank you so much for that. I do agree. Yeah, nokuti pakaoma kuti nda respect my husband's last wish. Asi wish yacho yoyo irikuita unge yanga isiriyo yanga yakarongwa on the ground, because I think Dimpoza pane pamaverenga muchiti zvoni vanga vatori vanhu vanga vakatotenga nzvimbo yekuvigirwa kunoku. So and I think kuti hama or even my my relatives vese vangangori neidea kuti if anything should happen vanhu vangatotenga nzvimbo kunoku vachangoita sei vese vachangouya kunoku. And then now for that turn around kuti munhu anozorwara ozoti last wish yangu yayo kuti
or maybe nekuramwa kana kuti nekurwadziwa kuti handichada kuenda kumusha ndivigei kunoku, and you make that decision as much as yes uriwe mudzimai wemurume but akuita kunge aiita ega, kana kuti maybe zvakubuda sekunge akatoita decision iyoyo achi-override decision yemurume yekuti auye kumusha, because murume hasisipo ka. Vafona vanga vachitanzi dai reach out, she tried reaching out kuna sekuru ne sister yamwe nachida kuvatsanangura. Yes, she did try. She did try. I feel she did try. Yes. And izvezvi kutongotaura yangova her word against Tetes, but they have to know what happened. If she has maybe messages. And you see, now I'm actually thinking, just based on the conversation that we had with the caller, Vatanga Ufona, in the moment I can understand because she was overwhelmed and she could have recorded. Kutorekoda nefone kuti ndozvo akatotaura izvi ndo mawishes avo, but I also understand kuti panguva iyoyo hauzvifungi kana wanyatsosvikirwa nedambudziko neurwere. There's so many things that you overlook, so many things zvokutoti unotokwanisa kunge wakutozoti in hindsight dai ndakadai. But panonetsa. Star FM, hello, hi. Maswera saying ndokumbira mureduce volume your radio. Hello. Hi, Maswera. Hello. Hi, Babango. I can hear you loud and clear now. Right. KBG, say. Tikada kutora mienzaniso kuti dai anga ari mukadzi ashaya. Mukadzi anenge achitonzi unoudza hama dzake. Yes. Chi ashaya, and then even though vanoita sei vanolida all the program chi. Saka let's just take the same scenario kuti murume ashaya unodedza hama dzake, and then even though vanoita sei vanotungamirira program yachona, kunyangwe anga ane mawishes anozotaurwa zvawo padare kuti no zvakataurwa nababa anhingi vanga vakati zvakadai, asi nawo kuti tichibatsira hanzvadzi yangu iyo akufa kuenda through vana sekuru kuti vaita sei vafambise nyaya dzachona, and then votaura nyaya, and then vonyatsopira padare, and then maissues acho osovwa. But pari zvino iye ndeatori nemhosva, ende ndaatoita kakuwarara kutoti aiwa kana pane zvakakanganiswa asi zvakaitika maitikiro aya, achibvumawo kuti pane pakareseka, hapana kutorwawo mavhidhiyo, hapana evidence. Pane kakuda kuzviketa kanoda kuitwa, although iwe waitoziva kuti murume wako akati 1 2 3 chingozvipeta semuroora because pane vana. Izvi zvawakuita haukuitira iwewe, kana shungu dzaunadzo usanyanya kudziitira kuti zvoni vaindidai iwo kuitira vana vako, because vana vako ndo the future, and then uda kuti kugadzira ma-relationships between vana nehama dzavo. Exactly. Yeah, and before I let you go there, munozviona sei ane final say between hama nemudzimai wemunhu, especially kana pasvika dambudziko rakadai, and hakusi kuti kufa chete, nyange kurwara chaiko. Vamwe vanototi hatimuendese kuchipatara, tichafambira idza hama idzo, asi pakadai ane final say ndiani, especially pama issues are related, urwere, kufa kwemunhu anenge ane mudzimai kana kuti munhu anenge akarorwa. KVG, kunyangwe tikada kuita chirungu chakaita tiri vanhu vatema, to understand that inini ndogona kunge ndichida mudzimai wangu zvisingaiti, but ziva kuti mudzimai wako mutorwa. Unofanwa kusuma kuti munhu adai, because ukada kuita zvako wega still vanhu ivavo there are some instances kuti unonzwa kunzi munhu akaramwirwa chituna ita zvauri kuda kuita. Saka at the end of the day, let's follow the protocol sevanhu vatema kuti no, protocol inotaura dai, but iwewe utori nesei yekuti zviri zvaidiwa nemumwe wako unofanwa kuzvitaura ndizvozvo. But ukada kuzozviita wega ndopaipa pakunzi unoramwirwa chitunha kana kuti unonzi chiita wega. Unogona kuti wasirwa nemudzimai wobva wanzi aiwa hatisi kugova mbacha,
Saka we don't have to be selfish in terms of this. Yeah. Very delicate kana Ndizvozvo. chita kutoihandla. Ndizvozvo. Tinofanira kuita sekuinvolva hama dzemunhu. Yeah. Although taidanana zvisingaiti, but at the end of the day, we just have to know that we are Shona people and Shona in a procedure yacho. Okay. And then murumo wako iwewe also understand kuti haasiri final say